Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Maskera sei comrades starang dons comrade nyoka imabunu kana kuti comrade kid marong. Nasi uri musi wa 17 February 2025. Ndati nditaurawo chimwe chinhu ichi pakati penyu. Wozakaona vamwe muchifambisa masaisai enhema. Tumabhutlika turi kubhadharwa mari in a way yekuda kutanisha image yavageza. Vageza havana munhu avakauraya. Vageza vane club, vanhu vanouya kumba kwavo, vanomwa doro, vanoita zvavanoita. Officer in charge akauya nemunhu akauya naye, vasvika ikoko ndokunwa doro, ndokufara, ndokudii. Vakudzokera vari munzira kuenda kumba. Ndokusangana netsaona. Vasangana netsaona, munhu angava naye ndokuita tsaona. Aita tsaona munhu yeye ndokunge ashakirwa neupenyu. Zvadaro munhu yeye anga anewo zvirwere zvanga zviri munyama yake, BP neshuga zvazviri maari. Atorwa kwakuenda kuchipatara kwakuzosvika ikoko achinzi no ashaika. But nekuda kwomunhu anonzi Kambamura. Kambamura uyo member of parliament anga achirwisana naGeza. Mukumira kwaGeza member of parliament munhu yeye akanga aita tingoringo. Even kuti Geza anga achita MP akatora vakaita tingoringo maballot papers. Pakango kwakuya zita rakanzi Kambamura instead yekuti Geza ndiye anga ahwina, ndiye anga achibuda ipapo. Saka mazwi amene muchitaura nzanzi vageza vakauraya munhu ndeekunyepa. Ipolitics idzodzo. Munhu yeye akazotorwa akaenda akanotariswa kumadhokota kuti pane here foreplay yakaitika kana pane painjury yakasangana nayo, pane here kuurayiwa kana kuti pakawanikwa nothing. Hapana bullet, hapana banga, hapana chii. Saka mazwi amuri kutaurwa iwe ndeenhema, tati tizvikarify nhasi. Ende zvadaro, do you think kuti vanhu chai vari normal after 8 years hama yavo vaurayiwa? Vangazoya nhasi vachikrema kuti hanzi after 8 years ndopavazoya nhasi nekuti Geza ataura kuti no to 2030, no to looting of minerals. Ndopavazoya nhasi vachitaura kopesa pavaiva kupi. Mahumbwe iwayo emhando yepamusoro. Vanhu ngavasashandiswe. Toenda pane imwe mhosva iri kupomerwa vaGeza. Yakaparwa naanonzi Nyabadza. Nyabadza akatengesera vaGeza land, vaGeza vakabhadhara land. Something like 1.5 something million. VaGeza vakabhadhara. Vabhadhara land, matitle deeds ngaachiuya. VaGeza is the complainant, ndo vakatoripota nyaya iyi. Varipota nyaya iyi vachitoti aiwa iwe Nyabadza iwewe wanitengesera land. Chindipa matitle deeds haasi kubuda. Only to notify at the end that Nyabadza akaita double allocation. Akatengesera vaGeza haana kuvapa matitle deeds. Abva anotengesera futi Chigumba haana kumupa matitle deeds. Nyaya iri kuRotten Law. Makaenda kuRotten Law makanotarisa munotoona nyaya iyoyo iriko. Geza is the complainant akatoripota nyaya iyoyo. Saka zvese zvamuri kunzwa zvichitaurwa nemabhutlika izvo zvoitaurwa zvisane basa pamusoro paGeza. Geza ari clean, maoko ake ari clean, haana medha, haana extortion yaakaita, iye ndiye akatobirwa mari. Makaenda kuRotten Law nyaya itoriko. Geza is the complainant, ndiye akatoripota takabirwa mari naNyabadza. Nyabadza ndiye akambira mari, amutengesera land, akabva aenda kuti vanotengesera Chigumba. Saka musanyeperwe nenyaya idzodzo dzakafanana naidzodzo. Iwe Kambamura usashandiswe. Kambamura ari kushandiswa because Kambamura anonzi ihanzvadzi yaAkusiria Mnangagwa. Akusiria Mnangagwa anozikanwa nenyaya dzekuita madhitandi.
is the one akabuda pagold mafia. Basa rake nderekubira nyika mari kuti vaite rich. Ende ipapa tiri kumutonga neimwe nyaya futi yekuMarch Central ine chekuita nekuti akabvisa Lucius. Akabvisa Lucius ndiye anga ari chief ikoko. Vakatora uchief hwekuMarch Central zvisiri pamurau akaisa hanzvadzi yake. We are going to correct all those mistakes dzakaitwa naMnangagwa nemakabha wake nevanhu vake. When time is right, tichaita kuti uchief hwekwaNegomo kuMarch Central hudzorerwe muimba inofana kunge ndo iri in charge. Zvakaitwa naMnangagwa akusiri yaMnangagwa kuMarch Central zvokutorera uchief kuna Lucius achipa hanzvadzi yake hazvizi pamutemo. We are going to collect it in months. I'm telling you this. Saka nyaya iyo tati tiitaure pachena. Chechitanhatu, Mnangagwa haana chinhu chaanobuda pamuromo wake chechokwadi. Akadedza maminista achapa assignment yekuti iwe ita slogan. Maminista akana muswere nanani vanoreva nhema. Vakabva vatanga kuita maslogan achiti pamberi naMnangagwa 2030 vanenge vachitonga. Kana iye Mnangagwa asingade kuenda ku2030 akadi kutaura pachena kuti iwe slogan yawaita iri wrong. Saka Mnangagwa ndiye ari centered nenyaya zvese zviri kuitika zviri kusaka musangano ufewo ZANU-PF. Mnangagwa is the center of the problem. Anoindikenda ku left achitenda ku right. Hapana munhu asasamuzive kuti anozvita kunge ane intelligence akapfuura, but you cannot be clever for all the time. This time you're gonna fall and you're gonna regret. I'm telling you, I'm ready for head on. I'm not scared of you. I'm telling you this. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti Mnangagwa ndiye muridzi wenyaya idzi. Kana dai aiva ari pachokwadi, hapana chinhu chaasiri kuziva chiri kuitika paground. Vana vemusangano weZANU-PF vari kudzingwa each and every day nemunzira dzekunzi hamusi kuda 2030. Vana vemusangano vari kupomerwa mhosva. Vana vemusangano vari kusungwa. Marare vana vemusangano vakadzingwa. Izve nanhasi vari kumba kuma-DCC kuma-provincial vakadzingwa nekunzi hamusi kuda 2030. Kana Mnangagwa ari pachokwadi ari kudii kutaura nevanhu vake kuti mirai 2020 nyaya dzamuri kufamba nadzo. Mari dziri kubuda ari kupana tungwarira. Mnangagwa is the center of the problem. Ngaende ende chechisere nyaya iripo ndeyekuda izoi. Regai nditaure chimwe chinhu ichi. Chinotungamira intelligence. Vamwe vakuti manyoka emabhunu wakati musi wa31 asi nhasi unoyi wakuti in 60 days. Musi wa31 ne60 days hapana chinhu chakanyosiyana pamusoro paizvozvo. Vanhu nzwisisai kuti chinhu chatiri kudhira nacho chinhu chisina kumira zvakanaka. Tinofana kulidwa neintelligence. Hapana munhu achada Mnangagwa nyika yese. Hapana munhu achada Mnangagwa even in Zimbabwe, even in ZANU-PF opposition party, church members. Hapana. People they pretend. Because we have some people they don't have principles. They begin to say ari right because vada kukipa upenyu hwavo because vanoziva kuti he is a killer. But haagone kuuraya maZimbabwe ese. Mageneral akauraya ndiwayo. Kumusiya muchita hanzi ari kuenda ku2020. Let it be open and everyone to know this. Kumusiya Mnangagwa achienda ku2028 mucharasikirwa nemamwe mageneral, mucharasikirwa nevanhu vakawanda vese vanga vachiopoza 2028. So this is the time to head on. Even let it be. We are not scared. This is the time yekuti tiite head on naye. Musamusiye murume achienda ku2028 kwese kokure. Imvai mamubatira ipapa. Ipapa imvai matongomubatira ipapa ngaende. Ende ari kuenda. Vanhu vachauya vane huwandu. Millions ari kuzopinda mumastreets musi wa31. Saka ndo mamirira zvakaita. Musambefa makaintimidatwa. Musafe makanyepererwa nemukomana waitsotsu. Ende zvinonyadzisa zvikuru kuona mawo veterans vachinobribwa nekamba kanenge Tairet after 45 years after independence. Mawo veterans anovakirwa kamba kanenge Tairet kanoya kuzovakwa nehure rinonzi ningi mahiya. Land baron tsotsi huru maharare iri kusenza nemalend baron ichitorera vanhu mari. Kunovaka kamba kanenge Tairet ndokoitwa noise kunzi mawo veterans vane zvimwe zvinhu zvavaitirwa. Mnangagwa is not going to succeed. I'm telling you. He is going home. Chatira ngomuona ndechekuti ngaaende kumba anotamba nemazukuru.
tiri kumuda kukoti, nyaya dzaari kupomeredza kuuraya mageneral, ana parents, shiri vese vakafa, ngauye adaire nyaya dzekukoti. Ana Zuma chaivo chaivo vakatorwa vakaenda kukoti. Mnangagwa is not above the law. That is that. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.